The Weekend. You're listening to only the best internet radio station, Kofi FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Kofi FM. Mu upenyu kune chimwe chinhu chandakaona chokuti kana ukatarisa vamwe vanhu so unoona kuita sokuti vane rudo nyamba kwete rudo harusi mwavari. Haleluya. Uinawo vanoita sokuti vane rudo newe, but uchingobva pavari rudo ruya rwavanga vachimboratidza kwauri harusisipo, vakutanga kutaura nezvako. Haleluya. Asi pano apa ndichada kuverenga shoko raMwari mugonzwisisa kuti muapostora Pauro wakanga achizama kuda kudzidzisa vanhu kuti kudii. Haleluya. VaRoma chapter 12 kubva paverse 9. Haleluya. Inoti rudo ngarurege kuva nokunyengera mukati, vengai zvakaipa namatirai zvakanaka. Haleluya. Munhu uno rudo haagoni kunyeya mumwe munhu. Munhu une rudo haagoni kuvenga hama yake. Haleluya. Vengai zvakaipa namatirai zvakanaka. Kune vanhu vanopretenda kuda munhu kana aripo, but achingobva munhu uya pavanenge vari vakutanga kutaura nezvemunhu uya, but munhu uya paanga aripo vanga vachimboita sekuti vanomuda uye vanomuratidza rudo. Haleluya. Rudo ngarurege kuva nokunyengera mukati kana imimi muchiti muri vaKristu, nokuti nyika ndo zvainoita, ine rudo rwokunyengera rusiri rudo rwechokwadi rwakabva kumusoro kudenga. Haleluya. Imi hama vadikanwa munova makagamuchira Ishe Jesu Kristu, wai muchifanana nevanhu vachiri munyika, nokuti muchine rudo rwokunyengera pakati penyu nepakati pehama. Haleluya. MuKristu unofanira kuita zvinhu zvakanaka. Haleluya. Ndodzokorera zvakare ndati kune vanhu vokuti kana uinavo vanoita sokuti vanokuda, but ivo vaine rudo rwokunyengera. Haleluya. After uchinge wangoparadzana navo vanotanga kutaura pamusoro pako. Haleluya. Vanotanga kutaura zvinhu zvisina maturo pamusoro poupenyu hwako, but ivo vaimboita sokuti vanokuda, vaimboita sokuti vanokuratidza rudo. Haleluya. Hama wadikanwa, ngatibvei mukuita mabasa asine naMwari, tiite zvinhu zvakanaka mukati moupenyu hwedu. Haleluya. Rudo ngarurege kuva nokunyengera, vengai zvakaipa namatirai zvakanaka. Nguva dzenyu zhinji munamato wenyu ngauti, Baba tinokutendai, tiropafadzei nezvose zvatinokumbira kwamuri. Mwari wokudenga vachakuitirai zvakanaka, kwete kuti muite mabasa akaipa kufanana nevanhu vari munyika. Imimi makagamuchira Kristu, makagamuchira nyasha, saka mabasa enyu ngaasafanana nevanhu vari munyika. Hama wadikanwa, vengai zvakaipa muite zvakanaka, vengai zvakaipa munamatire zvakanaka mukati moupenyu hwenyu. Hama wadikanwa, ndinonamata panguva ino kuti Mwari wokudenga vakuitire zvakanaka nezita raJesu. Amen. Kofi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.